ndaimbogara kumupari ndakatama kubva kumupari ndakugara pajaspi Depo ndichigara kumupari gore rino rari 3 nguva yekunaya kwamvura mudzimai wangu aingoenda kumusha kwabereki pasina kana chikonzero chaanogona kunditaura kuti chikonzero ichi chinobatika chichiti kudini tichiteera kumusha kwapedza tichitaura nanyaya tichigadzirisana tichipera ndakanyatsa kuona kuti kuno kumagaranda akuita kumupari achakodzerana neni ndabva ndatakura mhuri yangu kuenda kugara kuibendemo kwajasi asi zvakadaro nyaya yemudzimai iyoyo kuita kungotiza pamusha achienda kumusha kwabereka haana kupfidza izvozvizvi akabva kumusha matinogara musi wa6 November kusvika nhasi date 8 December akadzokera kwataigara handizivi kuti ari kumbatya koko ndiani 1 2 mwana wechikoro awa tikanga tatransfer kubva kumupari kuya panapa ndakabhadhara mari panapa $20 plus uniform mwana iye akabva pano ndobva adzokera futi uku handizivi kuti mwana iyoyo ikoko akazombhadhara mari ndiani ikoko achibva kuno achienda akasiya adzura muriwo gadheni makanga apihwa nawabereki kwadaro zvadaro mwana wedu Gotwe nhasi date 8 December anogore no 5 months handizivi bonde nomudzimai wangu nochikonzero chekuti inini ndinomushungurudza mashungurudziro acho ndeapa 1 2 izvozvi anobayiwa Depo nochati Depo racho anobayiriwa ani usingawane bonde hongu Madam, Madam, yangu kaikatangira baba ndikaenda kufuro ndikatenga marata nodrum nodro baba vakandibata vakandirova vakati zvinhu izvozvo ngazvibve pano handine zvava handichada kuni vana vangani? Vana 5. Iwe uri kuti vana vane vana 5 varambane? ndisikudaro changamira undinurani wavo kutera zvandikutaura newe imi muno yaSaturday kuseni mese kumba kwangu iwewe unekumba kwangu iwe kumba kwangu Saturday apana anofana kurambana pakati iyo mira iyoye mwana akatozvarirwa neni ari panze wazvinzi nhasi notoziva kuti ndiwe mwana wacho Saturday moya kuseni kumba kwangu azvichada mumwe munhu zvangu dai nditete dzorasherete apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Robai runare panamba dzinoti 263-719-450-009 kana kuti 263-788-954-165 muHarare. Anosenza company inosenza womudzimai wangu ichisenza kwandiri vanonga vanyari just right. Murume uyu akatanga achiita ushamwari. No, taura pano nyaya. Akatanga achiita ushamwari nemudzimai wangu kupedzisira vaamurudo. Ndakabata mameseji emurume uyu achipindurana nemudzimai wangu. Pano nyaya taura pano nyaya. Pano nyaya kungoti chiko pano nyaya yacho. Murume ari kudanana nemudzimai wangu. Tozokwa. Mukadzi aramba kuuya ari kunyara. Mameseji yawo, mameseji.
mameseji ekupindurana kwavo mudzimai wangu kusvikira pakukurisana pamba vachienda kwavanorarana esaro arikudamba ari kunyara zvokuti haabviri nawe ichokwadi ichokwadi here aiwa ichokwadi here kungotaura kubvuma kwaita mukadzi wati asinokuita mazvizvi amai just kwaini munofanira kunyarara kana vanhu vachitaura matichi mazvizvi amai right unopiwa mombe 3 wazvinzwa here kudzara chapuwa unechokutaura handina chokutaura murume akandirwadzisa uyu chef saka munhu akurwara nebhipi nokuda kwake yandanga ndisina ndosaka ndikupata haifanira kundidaro munhu wepeji utirika haifanira kutongoita zvaakaita ndaifanira kuti mombe 4 but chaita kuti isakuite mombe 4 inyaya kuti mabvumiro ayakuita pasina mukadzi wake nduyani wazvinzwa zvekutaura saka ndiri kuti end of December inofanira kuya nomari 300 mwedzi wega ka 300 wapedza February ufanira wapedza dismiss next case nonosaina zvinoitika ndazvinzwa